right mazimbabwe tofara nekuva nemi Braka Chongwe ndiwamuna nhasi anitika producer we-DVD redu nyuwani atisoda kupedzera time kuti muone aniti pindai kuvanhu baba mato tinokukwazisai vateereri iro DVD itsva ratakuinzirai album Minyengetero pane matracks anokwana kuti iwo 8 aiwa ndine chokwadi chekuti pamatracks iwaya ari 8 kudaro akushayiwo 1 aungazomboshayi why yekuti wale yokuti inokubata oso aiwa kwamukuseri baba ina handizoda kupedza time amenomitsika chongwe ndingotenda vese vatakashanda navo baba mato ichokwadi kuti album iri ke ringe richibuda yes sezvamuri kuona kudaiso handiti tinototenda Mwari pazvinhu zvese zvatinoita because Mwari ndiye akakosha but album iri Minyengetero babaka manyatsotisangurira baba matope pamusoro pealbum renyu kuti why makazoriti Minyengetero because amene mungatsanangura sei kuvateereri nevaoni kuti sei album iri makariti Minyengetero. Yes Mr. Machongwe album iri takariti Minyengetero nekuda kwekuti zvairwadza zvairwadza takadita nekunyengetera zvichiramba zvakaoma tichifasta zvakaoma saka nenyasha munhu waMwari takazongoona kuti beta album iri tiriti Minyengetero nekuda kwekuti zvairwadza ende hapana chaunokwanisa kuita pasina Minyengetero. Ichokwadi aiwa vabereki tinotenda maviewers. Yes. Capital Studios tinoti uyai Capital Studios Machongwe temi tibate tese nega tinakirwa kundoya choka ko zvinombotora 10 reba mato takutokuruza vanhu vaita sei vanhu vakutoona tinokutendai maZimbabweans tinokutendai America tinokutendai UK vese vari supporta South Africa Capital Studios Zimbabwe ndidika batenezo tinokutendai maZimbabwe tichitenda navavatsigiri vedu rambai muchingotitsigira uye tinoenda kure Jehovah tinoziva kuti zvavanenge vakatanga vanopfuurira mberi amusika avaperi rambai muchingotinamatira makatitsigira nemuzita raJesu.